2024 makabatire kwa vatereri manyama icho kwa demuri ya Zimbabwe ndivyo ndapinda ndiri mukati mekureba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima na wasenyika ino ndina winyanya pazora nasi muri ya Zimbabwe ya ndinayo yakaitika mukati menzimbo yekwa mutoko yemukadzi akasvika pakupona mwana muri masingazivi ndokubva nocherera pasi vanhu vakaungana vakazvitsvaga kusvika vaona nzimbo yakafutsirwa mwana asi terera muri ya Zimbabwe mukadzi akamboramba nemuri mochari mukati mekutombopupura kuti vedwe muri kujebera mukadzi wangu anga asina pamuviri asi chandiroziva ndechekuti aita kuda kuti iye ari kunzanero pera kadundumira mudumbu dzimwe dzenguwa ndiro mamu kunyepera mukadzi wangu ari kumboita nhumbu pakazoonekwa nzvimbo yakafutsira mwana ndopa akabvuma asi mashoko ndiro ane mukadzi ndiye kuti ndatokubana ndakazvara ndikaponda asi nyaya yangu ndiye kuti anga asiri murume wangu yes ndo zviri kutaura mudzimai ndakauraya nekuti ndine murume but mwana uyu ndiwe chikomba asi we murume apo murume aisaidira mudzimai aisaidira mudzimai kuti anga sina pambuyi anga sina pambuyi chakanyanya icho kwadi muri ya Zimbabwe ndine chandinacho muri ya Zimbabwe ndoramba ndiri kwa mutoko ikoko kwa mutoko zvakare ikoko kune mukadzi asvika 10 months aine pamuviri iko zvinozvi aharwadziwe aite sei akutopinda mune 11 asi azokwanisa kupupura kuti ndine mushonga wandakapiwa pandakauchikwa asi ndakanzi mushonga uyu kana ndasvika 9 manzi ndinofanira kuti ndidzoke nawo asi ndine hurombo amai vakandiuchika izvi ndo vatakaviga last week ndo vakafa ndo vatakaviga last week saka ndiri kuzoona kuti zvinenge zviri kuramba zvichienda kumberi handichazivi kuti ndinoita sei nemushonga uyu hei asi zvazvanakira muri yeZimbabwe pana amai vakazoenda ikoko vachida kunozama kunobatsira vachishevedzera kuti ah ndinozviziva kuti zvinoitwa sei saka vakazoenda nezuro ande chokwadi nezuro mukadzi akapona asi zvakaitika zvacho ndozvandaive nazvo muri yeZimbabwe kuti mutiudze kuti vakadzi pamunota pamuviri mune zvimwe here zvamunofamba makabata muchiti izvozvo ndozvinosimbisa pamuviri pamwe napo ndine nyaya yandakataura ya baba vakanga vachigara nemwana sikana wavo ku South Africa vari mukadzi nemurume vakatozosvika pakudzoka vaine vana 2 vakadzoka mufakose vakazotiza vakaenda kupi kugweru baba vaya vakazofa zvakazoitika parufu rwavo hamadzina kuenda kwakaenda mabhururu nevamwe vanhu mabusinessmen sababa ava vakaenda pamba ipapo asi pane zvakaitika zvakanga zvakunzi zvinoda hama izvozvo ndozvendauya nazvo meno tsvafaidza ichingwa baba isabeo tichikotsorwa nevasawira vedu vepremier tobacco auction floors icho kwadi muri yeZimbabwe chinanga ndiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe chemura ndakadzi akazvitakura kusvika pa 9 manzi 9 manzi adarika achibva enda pa 10 kutaura kunota kuti pinda mu 11 manzi asi mukadzi asi kumurodzoka kana kuti sei asi mukadzi asvika pakupupurega vedu wei inini mukona mawedzi chiwanda ika inyaya yekutizo ndine zvandakaita inini pandakauchikwa apa ndine munhu akandiuchika but mauchikiro akandiita akandiudza kuti inini ndiye zvakare achave nyamukuta wangu pakutambira mwana uyu akataura zvakare akati ndine zvandinofanira kuti ndiwane pamusoro pemwana wechikonzero hone dambudziko rakapinda iyo ndakuuchika zvakare ndichakupa chinhu ichi chaunogara nacho ichi musi waunorwadziwa ndo musi waunondipa so zvakazoitika mukoma kabinete mukadzi uyu aita zvekufamba ari mukati mekutendera achifamba ari mukati mekutenderera akazofa afa kudaro anga asati adzurira chinhu ichi afa kudaro mukadzi uyu akaramba aine chinhu ichi aramba ainacho mwedzi iri mukati mekudarika izvezvi ndopaazokwanisa kuudza mai guru sisira amai vake haana kunotaura nyaya iyi kwaakaroorwa akaudza amai guru sisira amai vake kuti mai guru nhumbu yamuri kuona dzimwe dzenguva muri kufunga vanhu vakutaura kuti nyaya yekuti inini ndinenge ndakakanganisa sinzi ndanga ndiri munhu ainetsa kubata pamuviri vari kufunga ndakakanganisa kuti sei kuverenga mwedzi yangu handina kukanganisa kuverenga mwedzi ndiyo chaiyo chaiyo asi kuti inini pandakauchikwa ndina mbuya vakandiuchika vachindiuchika vakati iwo ini ndine zvakare nyamukuta chitambira mwana wako chikonzero ndine zvandinofanira kuwana pakuzvara kwemwana wako nekuti ndinda kuuchika handidi nyamukuta kana kuti uende kuchipatsira kunopona mwana uyu kana mumwe nyamukuta achave pana kuzogamuchira mwana uyu ndewangu ndinichamupa zita mbuya vachibva vapa vapfa kudara kasira kabata chinhu ichi so nyaya ingapo ndekuti anga kuchika chidiyo ndo vakati vachazviita nemhiko dzavakapika ndochipa ani kuti ndikwanise kupona
Ndopo mbaka sotsaka wachivuona zvakare vamambuya. Mbuya vakati aiwa izvi ndinozvigona. Ndinotozviziva zvinoitwa sachona asi kuvanhu hazvina kunaka nekuti upenyu hakusiwe munhu ndiwa mwari. Ichokwadi. Saizvo zviri kuitika honai mbuya vakaita sei? Vakafa. Asi nenzira yacho tinoiziva. Regai ndigozviita nemwana uyu munofanira kuti mumbati. Asi mukaita nemunhu asingazivi. Chenjerai kuti munofa amai nemwana zvese. Nokuti munhu akaita zvinhu zvinokupika miko yacho ahapo. Ndoo kubva mukoma KB zvinhu zvakazoitika nezuro izvi kuma past 11 kuseni achibvanzo hunza chinhu chamuinacho akutsvaka chinhu changano chiyeche achachiwani chadzisapia akutsvaka chinhu achachiwani ndoo kubva azonzi izvo chiendai izvezvi ari pamunhu endai mumba menyu pabhutsu dzamabvisa imi dzamanga makapfeka mubhutsu imomo ndo machiri ndokunotarisa kanenge kachitumwa mukoma KB makaona zvinoitwa zvekuti kumamisha ema blackboard dust tainzi sonai zvitendeso ndizvozvo ndozvakanga kakaitwa but kari kachi kari kadikidika nemushonga mukati zvikanzi kaka kohunza ikunoko ndofakanzi right imimi ndiri kukumira kuti izvezvi torai mvura yenyu mvura yamunora sei muda muviri menyu muite mugaba muuye nayo panapa vachibva vaya nawo kachibva kakandwa mukati imomo kakandwa mukati imomo mukoma KB zvese nerutendero kunze zvikabva zvanyungudika mvura ichibva ichisvika kuti pivi. Hei, zvikanzi imai kaka. Ndobva ama. Achingopedza kumai ipapo, kapu chidonha pasi. Mukadza kutochema maiwe, maiwe. Ndobva toponesirwa ipapo, achibva pona. But mubvunzo wangu uripo manje ndewe kuti. Zvino zvindazvimwa, wanga uri mushonga. Ivo vane zvakaizoita ivo. Zvatopera ipapo here, vachibvanza aiwa. Hazvina kupera ipapo but ndiri kukumbira kuti kumurume muridzo mukadzi. Undipe mwana uyu. Mukadzi uyu ndiende naye ndoda kuita one week naye so kutaura kuri kwati kuita nezuro akabuda achienda kunzvimbo iyo ari kumandara asi izvozvi ane mwana ane mwana mwanai mwana kumana chonzi nhasi kusaini kunoko vabvanzi chienda ku hospital asi anenge achigara kumba kwani kumbatsiri chii changa chichipa kuti mudzimai uyu asasununguke amina kuti chii kuti vanoti iwo maitikiro akaitwa na godobori uyu munhu akada kuita udyire wekuti kumukadzi uyu ndiye auchika munhu sezvo auchika munhu ndiye achire nyamukuta anofanira kuti adye awane mari ane mari anofanira kuwana pakuzvara kwemwana uyu ende zvazobuda kuti haasiri ega wakaita kune vanhu vakawanda vakaitira munzvimbo iyi ende munzvimbo iyi kunotonzizwa wainzi ukanzwika kuti waponesa umwe mukadzi uri munzvimbo imomo kutori nomwe mukadzi anonzi akaita bofu achiponesa mukadzi imomo achinzi wai waponesa munhu munoponeswa nini munhu ndini ndinoponesa vakadzi vano. Yeah, but iye kwezvinozvi akazofa. Akazofa. Ende mukadzi uyu anga asingazokwanisa kupona. Akasikwanisa kupona. Nhombo yanga yaone mwedzi mingani. Akapinda mu 11 months. 11. 11. Zvakaoma. Ndechekupichi. Ichi mutora shanga, but vakazvitira kuno muHarare. Mutora shanga chichibatanidza kaHarare. 0713938538. Ndakwasara 5 minutes kuti tinzwe nhau nenguva dza half past 10. Tsudzura icho kutanga. Icho kwade muri Zimbabwe. Paka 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 paka. Murewa. Chokwa murewa chiri kuti kudini? Pane mashoko ari kubvunzwa nevabereki. Vane misha vari kugara kunzvimbo kwamurewa. Vari kuti tiri kukumbirawo kuziva nokuti kana tichora sabhuku tiri kutaura kuti ihurumende madzimambo maziso ehurumende kwavanenge vari nyaya vari kutaura ndiye kuti vabereki taiziva kubva kudhara kana uri mumusha sababa Patrick kanyamba bhonzo zita ravo ndo rinoshanda sababa kana pachibhadhara mutero vanobhadhara chikonzero vanenge vane stand 1 nemunda 1 vanobhadhara mutero iwo baba voga. Iko zvino zvemasabhuku akauya achiti iwo baba vakubhadhara mutero amai vakubhadhara mutero mwana ane 18 nezvichienda kumberi akubhadhara mutero but vari kuti hapana pavakagariswa kuzivisa kuti ndozvavepo uyezve vari kuda kuziva kuti mutero ndeweipo unobhadhariswa nokuti tinoti baba vane stand vane munda ndosaka vachibhadhara mutero mwana ane 19 years ane 18 years paari kubhadhara mutero ndewei asi chinogona kunge chiri chokwadi but hatizivi toda vano tirondedzera vagotizivisa kuti sei mwana ane 18 years asati ane musha wake akubhadhira mutero mukadzi akubhadhira mutero baba akubhadhira mutero yeti mari yose inobuda muhomwe mababa chete vana vari kubhadhariswa mutero vachiri pamba pevabereki pamba pevabereki kana ari pamba pemubereki ari kubhadhira mutero zvava nenguva yakareba sezvichiitika vatoti zvakauya izvezvi izvozvi zvarini vatoti mutero waizvezvi vakatobhadhara vane mutero 1 izvezvi wakatobhadhara mushure mekunge vaudzwa mashoko aya nani
na sabuku na sabuku asiba kuti vamakano funza kuna umwe sabuku sabuku kuti kwa mwana daro saka vati vano kuna kunge sabuku a vasika daro kwao vasati vaenda kuba office ni ma meetings kumberi vedu pamono vamuna kangwarira akakasira kuenda mekubvazwa nazo toda kuziva nokuti hapana pataka unganidzwa takangu address kunzi hey ndozvarepo kwa murewa kwa murewa Nzimbo ii ini masabuku mangani? Ah, ini masabuku kakawandisa mkuma kebi. Endi mamu masabuku alasukita izoso. Alasukita izoso. Ndi sabuku wani alasukita izoso. Sabuku wani anibabereki wakumbule na isu. Right, mutero ukada ukabadaro, urukuenda kupi. Unuende sikuwa kupi. Ndo patrol teams kwe mkuma kebi. Isatu soti, kanashino badara mari tuende sikuwa sabuku. Sabuku ndiyano sumza mtura chida sayi, achende na. Endi aningari mari siti, ekula tiza kutu wagamu shiro kunzi waita sayi, wabadara. Chandino ziwa ndiche kuti masabuku wari pasi pema DDC here, District Development Coordinators. Wanga wari ma DA kutarandi. Ehe, wari pasi. Sabuku wari pasi. Waka itere muka na ukuenda kuno vunza kuma DDC kuti ndizo here. Zuri kuitu kwa na sabuku wedu. Kana kuna mambo. Dambu zikuri, nebabere kivari kumusha mkuma kebi. Vanu vanushka. Ende muka watarisa wakuti seva chishka. Ukatunga mila kumanya wakuno vunza. Uchiwone kwa na sabuku. Ukano ziwana ziri izo. Mm. Wapisi na mkwe magabu. Nungo chinzi fumbuza uyuani. Wakamwani saiwe. Soma hakuwe kaya nindzi zene fenyuru. Wow. Inzikwa imunzika. Ya. Kana kunoku. Ziri kuitika pagoromonzi. Kansela chai akatota ura izozi. Zekuti 18 years and above. $3 pamuno. Mm. Igoromonzi. Ari kuyama message regai kati tsvage okay chekwa murewa icho sabuku avo vari kubira vanhu hakuna zvakadaro sabuku vanoda mucheka ndi mutsiroka vese vakabata chimuti ndinonzi Elias Arumando pamachaya farm guromonzi yapindira yati ndizvo zviri kuitika kunoko okay so nemwe nzira baba pati kana vanhu vasingalimbe ngavatungamiri vanhu avo makansela avo kanti masabuku avo Ndiyani wanofanana kunzwa kuti vazivi kuti zviri kutaurwa ichokwadi. Icho chemutero kwangu kubikita chiri kuitikawo. Ndinonzi Mr. Ndere. Kromonzi bikita yapindira. Ma message yari kubwera. Okay. Hakusi kwa murewa chete kana ku Kromonzi zviri kuitika. Yapindira futi Kromonzi. Muri kubziona ka baba Isabel. Okay? Regai tinzwe. Alright, inwe message ili kuti kanyemba na bojo muri sei nditi oka happy birthday nasi I birthday rangu my two pa isivio my two so my two pa isivio yes I birthday rawo nasi birthday nasandiga yes ai wamakoro kuto isu tinotenda kurai muchimuti tingaite sei ndiani watingabati kuti tinzwe inini ndaifunga kuti baba Isabel communication kutaurirana kwa kakosha icho kwadicho handiti kana pane mutemo wawepo kana pane mutemo udaka kuti ushandurwe uiswe parliament portfolio committee inotenderera nyika yese ichiita ma meeting handiti icho kwadicho vachinzwa pfungwa dzevano ende pazvino zouya zvozo dzokera ku parliament zvozo no pasiswa kwete kuti vanongoenda mu parliament vo pasisa president Dr. Idi Mnangagwa ungo saina wanu wasina kuisa fungwa zao. Hazwisi. Inzwa ivano. Taura ivano kuti okay pane zviri kushanduka pane mutemo wepo. Uri kuti so. Magara muchiziva izvi. Asi iko zvino zviko akuya izvi neizvi neizvi. Right. Vanhu waita sei? Unzwisisa. Ameno. Rekengesa. Asi nyaya ya mataura kaye kwa murewa. Takwanisa kakubata deputy director ku Ministry of Local Government and Public Works. Right. Misa Mudzungaire. Kutitinzi kwa kutinyaya ii ye mutero. Iri kufamba sevati baru kuitaka chakurudzo. Vacha dzoka kakwatiri kuti watuze kuti chicha wanengi bawana. Heish. Icho kwa di muriyezi mba. Icho kwa di muriyezi mba bendiri mwondiri mkati mekufamba. Mkati mekufafeza ni kututura ziri kuitika matimane ya senyika inu. Paka. Bula wayo. Sini kuti kudini kocho kwa ntutu. Doro kwa na iti kumugumete. Andiri ya simu zambada tirobe paka tikati. Andiri ya marikane. Simu zambada tirobe paka tikati. Andiri ya marikane. Tirobe paka tikati. Iwe. Andiri ya iwe. Iwe. Andiri ya iwe. Iwe.
Simu zambada, pagatikatika. Simu zambada, pagatikatika. Oh, ile telefoni tu mwini pini fupa kachubwe makemeni kiasha. Tanya Roshi, Hosanna, Hosanna. Reporting to the angel, reporting to the angel. Munu akatekesera buruwa kebotokari akati buku rikuya noku ziva kuti ndikanyemba ndoshanda naye ini ni bosho tusu haiwa ndi buruwa ngu inga tinuruwa ndimitese tinoshanda shiteba shibuti panisho anga sifuke ili mangwana kanyemba ndokuma munga shia zira uti polisi alikula mbani motokari yangu andi zita lo nditese motokari ndia yangu shinulatiza uti ye imotokari yake chino utaruti imotokari ndake akateka ina ndamena kanyura naye Uyangati inini, tishaso nyore na pasi, patutu kamichi zirachi, buku. Nyayechi pendi so kote. Yaku inotongwa. Keku tanga, yakapinda. Keki tu, ikapinda. Keki tri. Muridziwe moto kari chaye chaye. Achiva anzi. Achiva anzi, ni munu uyo uyo, akatengesa moto kari. Aka shanyirwa. Nemunu akamtengesa moto kari. Akatenga washo. Akasonyimwa mota akashanyirwa nemunhu akamutengesera mota uya akuramba ndakamutengesera ka aine munhu akafeka zvechivanhu kureva kuti nganga zvikanzi tauyawo pano ndanzwa saura wangu achindiri kwanze mune nyaya yamuri kunetsana dzimwe dzingo saura akapinda pakati nogona kugadzisana nezi nyaya yenyu yakamira sei zvikanzi matabasa mukauya vakanditengesera mota ndikavapa mari yakati 4800 Bato ni kwa chusara imu 2000. Saka inzo yuzi wachidi buku. Bachaso ndipa. Mewuti na kaita sese. Inini ndrujisha sopiwa buku. Kunzi kwa ndrujisha sopiwa buku. Bato shika na polisi kuti izo. Ndugula mbani motokari yao. Indaka tenga motokari. Saka simu nwandino ziwa. Nakandaka mirira kuti. Pano ya buku. Tupata sendra na pasi. Suka na godobori. Muno rewele kuti baba kuruwezi awa. Wano penga. Kuti imimi makawa pamari. Imu sina kuwapa. Kuti kuramba kwa ruta makawa hapa mare kuti wakatengisa mota mtu wano pengeri zikanzi nasi ndiru kusira mashoko tu musiwa 14 patiti kuenda kupari kunzi kukoti saruta shenzo unuda kuenda kukoti kana kutikufa saruta shen tu nukuti satu kudapana mandeza kuti nyayi ya topera panu akushaya ndi kukoti kana kushenda kukoti tishenda isusu iyo unufuna kushaya kwe koko Muri wacho wakanezera naye akanyarira zi godobori waenda naye yarutaura isi uya kataka kusha mai kuzogadzisa ende zvipi ini ndine kaendesa mari ndinofita kutorerwa mota buruwa ngwandu zviziya zvikanzi ndomashoko andaya nawo saridza tusi zvaunoda unofanira kushaka kukoti kuti nyainza ina basa kana kuti kufa ukaenda kukoti uchimidzwa saridza rufu munhu yakati aini andikwanisa kuti sei kuregera kuenda kukoti Nenda kukoti. Kuseni agadzirira mkoma KB. Ashungomuka kuseni kwenda bus stop ndofatwa nenda bus stop. Yes. Kwani wanuja ramu dzora pakombi. Akadonera pa bus stop remakombi. Akadona kombi yakamira chida kumtakura. Pakufamba kuna namukombi munhu wekungodona ndezi. Takura munhu mwendesa ku hospital aine mukadzi wake kwenda ku hospital achinosvika munhu sarai. Izvi kutara kuno kwatuja munhu akatofa. Baba Isabel. Auzi kama shuka kundi saruza suini tuzo urkuda. Witness nyaya ya imanji. Mukazi. Haka sushiza mukazi zukanzi. Mukazi nema anu ya mgari apa. Nyaya ya hii inda fungo doa zucha urilana. But inzo ya mashuka watiti kucha ura. Adu kucha ura wapana apa. Zuino manakuma ya unuti iye. Anu ita sesu nonze. Ayi ziwa kudobori uyu. But kumuziwa anu muziwa. Asipa anu gara iti si. Ah muziwa. Isu siku mchaga manja. Asiku mwona batimu naruku mwusha. Munu. Akarasikirwa neupenyu akafa ndiye angatenga mota ndiye angatenga mota mota akaipiwa here akatombofamba nayo yakatozinotorwa nokuda kuti akanzi shamari imbodzora mota yangu akandedzora mota sei
ini ndatenga moto. Ini ndatenga moto kari. Zikanzi shauri uwe watenga moto kari. Chicha unacho. Hauna buku. Hauna buku. Takanyo urena papi. Zuku urena zezu. Kwa kuina unitura mapulisa. Mapulisa ndiaga zosuga ashtura mota. Kuti yezu na kukoti. Yang moto ya getiro nishi. Ni mapulisa. Anga visa Maria kawanda sei pakati iye atenga moto. Maria ifana kuta 5,000. Aga visa 4,800. Kwa kasara 200. Kwa kasara 200 years. Hey! Bata wana kunyurira na pasi. Wana kunyurira na pasi. Sei wasila kunyurira na pasi. Yae kuti kuhirana. Ye masa wile kuhirana yae. Shini shino na bilo mkoba kebi. Musu wapi wa motikari. Muridzi akatengisa motikari akati bukuri rikupi. Akati kwa ndizo. Akatera nezwe buku. Ti buku rakaita sei sei. Ani mashoku wa itero mamasiro kezwe buku. Asi ninye kunzuzi sana. Ayungo sigamchira. Ndeva tu gara. Akangu sona mapulisa ya kwa chiti ipamunu muta yake. Kukanya chiti motokari yako, chicha wina chuma kanyore na papi. Motokari chibi atorwa. Hakuna kwenda kukoti, alikundi saru za zini tu, kusainda kukoti, nukufa. Ia kafunga japina mkoti, pamachaya sanga ni sungu mangwana. Asata tusunga kukoti kwa chuna angatuduna. Ya yiku sinu sakamiri. Ya. Iso si motokari, ili kumba kwe mufi. Ili kumba kwe mufi. Asa anabuku. Anabuku. Muridzwe motikari ndiye akauya akatengesa motikari ndiye akauya ninganga. Ndiye akauya ninganga. Ndiani aunza nyaya iyi pa National FM. Mukadzi we mufi. Mukadzi we mufi. Ari kuti murume wangu afa, but chamura ino chiziva. Izvezvo ari mumochari. Ndofana kuti ndite sei. Uyeze munhu kananga nenyaya kukota akafa, inonzi kudii? Ni matambudziko nezvakaitika asi tarisai baba Isabel kuti dzimwe nguva kana mafunga kuita bizimisi kunyorerana pasi kwakakosha akakosha tarisai mone zvazvaita izvo zvihongu muri musakabvisa nemotikari asi havana buku nyaya ifanira kuenda kukoti ndiye anachasara chisimudza musoro kana baba vacho vafa apana signature apana chinyorwa chiripo kuri wangu zatoro. Ya. Yeah. Baba Isabel kutaura kunoku motikari ii iri kupi? Motikari pakatora nyema purisa. Mota iri kumapurisa. Yakaenda kumapurisa. Mota yakaenda kumapurisa. Ishimira kuti kana vanhu vaenda kucourt. Zvinobuda ipapo. Ndokunoenda motokari. Mari yakabhadhara munhu uyu achitenga motikari haina kudzoka. Haina kudzoka mota. Mari haina kudzoka. 4800. Iri kutorambwa kunzi. Une mari yakandipa. Hapana mbara yoka ndipa. Taka nyore na papi. Ya, zaka oma. Saka mudzimai ari kuti kudini wa mshakavu. Ndo paru kubunda ni murie Zimbabwe. Murume wangu katenga motokari. Maria kayenda. Motokari ina kuhuya. Ofa habibi sorufu. Achiva afa sakari. Izo sikufa kwa ita murume wangu. Ndiku zaicha ura isa murume wangu chie. Saka paka dai saba ndofana utu nditisi. Ya, paka ipa. Kaipina bosu icho chokubla wayo mukazi uyo ngatore onganga yake ito go back to sender nyakutengesa motikari afeo ndinonzi baba Shanteo ndiripano pa new parliament nyaya ye motikari haina kupera yekubla wayo ngavaende kwa gogo chihoro kumandara vanobatsirwa hama dzemushakabu dzati dzakwanisa here kufamba kuti vakwaniseka kubatsirwa kuti vakwanise kuwana mudziyo wemotikari wakatengwa nehama yavo yakazoshaya izvo zvivari kuti vakufamba nenyaya kuti vanga viga semushakabu vakapedza kumuviga vakuzofambira nyaya dzacho but nyaya iri kunetsa ndiye kuti kuzvinozvo ivo pekutangira chipo chapo hapana nekuti hapana kana bepa rine signature kana chinyorwa chakanyorwa chavari kukwanisa chiri ndechekuti mukadzi ari kuti ichikwadi baba vakapa baba vamari ya makadi vakanyemba na wabhozho chokubla wayo icho imbavha inonzi tora mari united but zvinopera zvakanaka here baba Isabel asipere mushe baba pati pakaipa.